Makadiko. This say. I don't know what vamwana anesa ma feelings pane zvinhu zvandotaura ndikutaura zvangu ini zvandoda vaziya ina anambotaura kuti zita remunhu kuti uri mbana kana chii handisi ndakakuitisa vana kai itai uri kuita sha oisa ma feelings kwandiri inini handisi ndakakuitisa mbana handisi ndakakuramba kai ndisiri murume wako chichichi vaziya stay in your own lane sha izvi handiri kuita ndikuti zviitira inini handisi kuzviitira iwewe anenge achibenefita kutori nemumwe munhu akutofara nezvandiri kutoita because chokwadi ndechangu handiti ngatingogara takamumira ipapo utonzwa mumwe munhu futi achitotaura kuti konodi kumbotaura zvekwaifiriza kana mufakosi handina kuzvarirwa kumufakosi kai handina kuzvarirwa kwaifiridza handitomboziya muno mufakosi anotonitaura kuti hai totamba yakati but ukazouya kuinbox kwangu uchinditaura zvina nebasa rese uda kundiudzira ende uda kunditaurira zvekuita aiwaka mumira ipapo ndamunhu mukuru inini haunditaurire zvekuita hausiri wakatanga kunditaura kuti ndiite zvandiri kuita kana kuenda kucanada kuya kwandakaenda kucanada ungosipo ungosikatombosvimira kuti iwo uchatombouyawo kucanada sasiyana nini tikati taonesana ipapo itai uri kuita nekwauri ikoko ndangogara ndako kutaurira kuti haonaka inini newe titori tu vanhu vakasiyana undiburisira tsinga epamhanza inini aiwa daro ndakapinda zvakawanda ini zvekuti zvinhu zvakakutaurira unotogaya kutoti handi kutokubhaidza waiziya so ngatingoitawo ita zvinhu zvako indakati nda kutaura about Mad Minox. If you cannot separate Mad Minox na Godfrey Chafudzika na Kito Crown King ameno zvako munhu anondiziva patotori mumwe munhu anongondiziva kuti Godfrey Chafudzika because ndakaenda naye kuchikoro kune vanondiziva kumangoma kurege music yedu yatakatanga kuiteerera Africa ye1 nelevel vibes ndichingonzi Minox chete pasina kamadha kuziva vanondiziva uSilverstone ndakunzi Mad Minox kuziva vakandiziva through YouTube kana Facebook nchinzi Ghetto Crown King saka ziya pauno iwo ziya pawakandizira pawakatangira ipapo unoda kudzokera kumashure ndezvako izvo but usandisire mafeelings usauya pafeeling station yangu if you rush you crash osozokutaurira zvimwe zvinhu zvamunenge musikade kunzwa manje because ndakatodhiniwa kudhara kaiso ndakadhiniwa handi ndakambokutaurira kuti zvese zvandaida kuita ndakaita saka zvandiri kuita izvozvezvi ndo zvandoda kuita izvozvezvi ndakataura kuti mukadzi ane vana asina murume imvana handina kutaura kuti iwe ndiwe newakaitwa not kuti undiwinzira noise kuinbox ndisi mutsaga kai sanambotyomba kwenyu sanambokumbira kana dhora rako handomboziva kuti unopfeka bhurugwa saizani unditaurira izvozvo inini ndiri munhu mukuru pazvinhu zvacho chozoita kuti ignorant manje kunoku sha ndakatokurawo tiri kuita tiri maraga mafini parege music yedu iyi wakada kutora zvandaita ndine 15 16 17 18 19 years old
wotora zvandiri kuita mai manje. It's up to you. Yotangira pawakatangira ipapo, pawakatangira kundizira tangira ipapo. The minute yaunongodzokera kumashure chete, zvimwe zvinhu zvacho zvacho ndezvekuudzwa. Haunambozviona zvadaita kudhara, haunambozviona kunyeba ikoko. Madhanzi zvadaita kudhara vashoma vanozviziva because vazhinji vacho vakafa. Ende vanozviziva vacho havatauri futi. Hauna kana link nawo. Tune vanhu vanoti respecta nevasikatimboti respecta vasikatifarire. But I'm not looking for respect again. Respect is something you earn, sha. Tori mumwe ndogona kuita zvinhu 10. Pazvinhu izvozvo 10 ndo respect pa chinhu 1. Ndokamiriro kacho. Mwese. Ndo life yacho yandikutaura iyo. And dite zvinhu zvokutsvaga respect aiwa. Respect you earn it, sha. You don't have to like me. You don't have to follow me. I'm a leader. In my own sense. Kana nzanonzi Sidewalk University. Ndakabva nepaJamaica apa ndokwatiri ko kwame squadron leader Sidewalk University. Tochimhanya. Wenda kuZimbabwe kana kuti kuCanada ndiriko. Pana chaunonditaura kuno kuCanada kuno. Zimbabwe kuda pana chaunonditaura. Pana kwandonzi andikwanise kuenda kuZimbabwe. I can go wherever I want to go. Apana anokwanisa kunitaura kuti Ahmad Minox kwa uyoko. Even wakati unogona kutaura but ndouya futi uchida usikadi. Apana street andisingakwanise kufamba inini. Especially kana umbari kwedu kwedu. Andisitsvaga daka nemunhu kai. Kana utsvaga daka neni ndezvako izvi. Toda vanhu vakarongeka. Waiziya. Kuti Asha Mad Minox ndokunonzi kushaya zvekuita. Opinion yako isa kumacomments ikoko kundoisiya iriko. Kuinbox kwangu handidi zvisina basa. Kuinbox unenge wakupinda personal. Inbox yawakarongeka. Karaziya yawakarongeka kuinbox kwako. Akanyase dzungu zvaukutsvaga unozviwana. Wakatsvaga makudo mugomo unoawana. That's how life is. Takakura life yangu, wakura life yako. Kuti tuwe kwandiri kuno diaspora kuno ndaziva zvandakaita. Unotogaya kuti kumana. Kozvanga uri munhu kwaye. Andori munhu kwaye. Ndotenda mufeso wangu akafa zvakaima Kevin MacGyver ndakatoita kuti zvinhu zvangu zviite aitaura chirungu nemukadzi wangu. Bosi chirungu chaina asikachigoni. Ndakataurira namumzi wangu achivanyebera achivataurira kuti zvakati kuti kwaonekwa basa. Untaurira zvako zvekupenga izvo. Siyana neni. Svikirwe shamwa tosvika tega. Ndarawaziya izvozvo mwangu. Zvako zvekuti wakazaura umbari wofunga kuti untaura zvaunoita, untaura zvekuita inini. Untaura zvekuita nini? Kana usina zvokutaura zvakanaka kwandiri mbotyora. Handisiri muridzi wembare kai. Ini tingotaura mbare yangu yandinoda inini, yandinoziya. Saka ndakakanganwa wanoro tu vanhu kana ndakataura zvandinoda. It's words for my mouth. Kutaura mahara sha. Taura uri kwauri ikoko, vanokunzwa. Taura mahara. Ngasajairirani.
inenga usade kundiitisa usade kunditaura zvaunoda iwewe ndotaura zvandoda asi pane nguva pandinoteererawo vanhu vechikuruwo kana vechidiki vanonditi pachi Germany makurasika ine nice way ka usauye kuita ngokuda kundi pusha aiwa ka kana munhu uchida kunzwika unoendawo ine nice way uchinyatsotaurawo zviri bhobo tonyatsokunzwa kuti ya tutaura newe waiziya kuda kuya utonitaura kuti ngori amai vangu aiwa akazviiteka ndakatodzima kana mamavhidhiyo andakatoita just because mumwe munhu atonditaura kuti ona Germany vhidhiyo aiite because akanditaurira in a nice way but wakauya nedzungu rako ndinoisiya vhidhiyo iyoyo inongoramba ichingokumara chete ndozvandoita handisi ndakakuti uite mbana sha that's how it is and hapana munhu wandakambotaura kuti aite huri because I cannot control zvinhu zvemukadzi kai nepfungwa dzemukadzi ndiri murume ndocontrola mafeelings angu saka if I want to do something with my money ndakada tsvaka mahuri angu ndenda mahuri kana musikana akatambira mari iyoyo auita zvandoita neni rinenge riri hure aiziya but anyways ndokamirira kazvakaita handidi kuitirwa zvinhu zvisina nebasa rese svikai zvakanaka tatenda